right. I catch you, G. Wasikara seko my African brother. Do I look like your brother? Yeah? You second hand. You are under arrest now. Wasusunga chikomana, right? Abasha chikonyanga. Abasha mpanduki. I don't understand mkoma. Murukumboti kudiko mimi. Damuziko renyu ndere ichaizvo. Hausi kuziva mhosva yako handitika. Kandi uruku kuti wakapaka mota yako paundi basingabvumira kupaka, kunatamba nebrain dzanguka. Handetoni mkomana. Haunzwe kaiwo utori nenharo. Zvakaoma. What's wrong with where I'm parked right now, if I may ask? Everything is wrong. Wanzwaka. Pani pawakapaka apa. Apa pakwe mota saka buda tiende mkomana. Hande ukamba toni. Aiwa naye officer. Munogoti ndibude mota sei. Uyezve sei muri kutaura kunge makatotsamwa. Chiko. Inzara here ndikutengere plate yesadza mumbodya. I can see muromo wenyu uyu wakatochena kare nenzara. Apa hauna mukanwa futi wagone kutaura handitika. Saka buda mota makuburuka tiende ukamba. Ndikochi kwataura zvinhu zvakawanda. Wakanonoka ndikuona kurwa futi chimota chako chochocho. Ndokurwa nebhata sikizvi zvisoka kana kukandira maspek muzvimavhiri zvizvi. Kungwara kwese kwada kuita kwawo kupere. Buda toni stupid. Mudhara wakuzondipoha manje wanzwaka. Ndati taura kuti uri kudei kwandiri. Ndataura kare kuti wasunga chikomana. Vapaka mota yako pasingabvumirwi wanzwaka. You are just raki kuti chika nini katodheka. I'm in a good mood. So ndipeti kwendi GS chika ubhese kaskoro kakwe vanditika. Endeka usafe futi wakadzoka futi wapaka mota yako baba. Ndipe mashefa hapo. Okay mudhara. Sorry zenyu kandakuita sendo kudzosera kumashure mbichana. Ndokumbira kuvunza kuti saini inoratidza kuti pandakapaka panapa apa pakwe ndeipi. Apa ritumenika wakutopedza nguva manje. Ukuda kundipati kwangu here kana kuti nauka wabuda mukamota kako kuti chika undipedhere time. Ndikuona kwaklemba zvisoka tikaenda kukamba. Okay. Kundisunga munondisunga henyu katoenda kukamba kwachona handimborambe ini. But first mbondiudzeka kuti mhosva yangu iri pape pakupaka kwandaita mota panapa. Inini I just parked here nekuti ndaona pakanzi parking. So now imimi semunhu wemutemoka ndakuchida kakuti munyatsoti gaga. Handiti munyatsoziva henyu kuti kunyange mhondi yakaita sei chaiyo ine kodzero kuendeswa kukoti yobvunzurudzwa. Then kana yabatwa ine mhosva yobva yasungwa. Right, tera rakandikudza mukomana. Inika ndiri munhu mukuru zisingaite wanzwaka. Panapa kapo tinonasoka. Padherasi apa vainiza kuti vasilika webata. Ndati ndikasvika kapaya pane ndasvika vaidedera. Ndakabika chigamba chikamaflash ikainika ndikaseva nemuto saka kapo apana kana wani chaanombodudza nini. Ndazvinzwa. Asi manje kamubvunzo wangu hamusati mapindura kana office. Ndati mhosva yangu ndei. Handiti ndizvo. So tell me kuti ndatadzika inini. Ende ndanga ndisati ndakuzivisai kazita rangu ka. Inini ndonzi barrister Reg ndiri paAustralia apa kapa. Ndini lawyer hombe remuSydney ka. Saka zvemutemo izvi ndotozviziva kwenguva refu chaiyo. Saka tiridze mutanga kazvisukura aka one barrister Reg. Apa kapa toda kugadzira tag team nonetsa pana paHarare kamanzwaka. Apa kapa tenchitika wandakaona cheta chivochera kana murodhi. Tata fakara pa ejeri. Ndikangoona chete munhu ari kubhema mbanje uro mutoriyo ka. Tata fakara pa ejeri. Waona manje? No. Handipengese mikaini. I'm an Australian lawyer manzwa ka baba. Tarisai pa Google ka. Mukangonyera kuti barrister Reg, munoona information yamuchaona ka ipapo. Musapote muchisaiza vanhu vamusingazive munonyura mudhara manzwa. Chibva ipapo ndirevhese mota yangu. Awa mune bhaudhi madoka cheri. Ndoipo muri apa. Idoka inomudibatsirewo. Pane zvinhu zvondoda kuti mudibatsire nazvo. Kakanda kangu karibe kuuya kumbaba nozuro. Saka ndofunga kuti wafanira wakadhiwa nogona wakaba saka ndoda kuti mudibatsirewo. You fucking rubbish wanzwaka. Fucking rubbish. Haikona kundibvunza zvemga panapa inini. I'm officer of the law wanzwaka. Handidhile nemimika. Ndidhila nenyaya hombe dzemahomicide kwete zvenyu zvetumboto. Ibva panapa toni. Makundidaro kamakuita nenge musingandiziweba nokuti maona awawo. Makandoona kwazi munhu kunchimwa skadi yangu musado ndikumbire bandodo kupaiba mazwa nyongono yenyu. Baba, ibva pamota yangu ka. I want to reverse my Australian car. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imwe wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona yewanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita ena wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona, mosheya kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo inini nochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.